Yatandita atsimera waratopera. Nhasi vanofana ndipa mari yangu. Ende vakavimbisa kuti nhasi vanondipa mari yangu. Mukaita nokoko. Ini ndikanopedzisa nokuti mari yangu ini ndasara ne20. 20. Ndavapa hafu. Asi muchipo. Ndekuoma kwata zvangu. Jaka zechia. Nokuti nhasi tikauya tisina upfu hwacho hwakutopera. Saka nofana kundipedzise ndienda vane upfu. Zvinovari kudyirwa vana iva vanasi. Meno shoma zvandamboona. Zviri mundo zvandongoti vadle. Tinoenda. Chino. Ai, muka iwe. Kwachena. Chinwa ungeiwe. Mosi anaenda kumvura macho. Nokuti muri unonoka kusereka kuchikoro inini. Chimuka izvozvo mumanye kumvura mozoenda kuchikoro. Mukaske. Hamba. Ndakati chanya chitaura kuti munonoka zvisina bobhiri. Inda kumboenda kumachoko mashowa. Kwakuona enda dzoka. Zvamuri mugotamba kama buda. Iwe, muka iwe zvaunenge uri kudzokera kunovata. Iwe. Ndinokuroora. Muka izvozvo washowa. Chimukai. Iwe promiwe. Chimuka. Muka. Papisa vanhu navadziva sondoji. Baba dipete magumbeza. Dipete magumbeza. Nadina magumbeza. Bana zilanda ngorogo. What am I doing? I'm always ready. Don't know what's good. Oh, no, son. What did I get? No. Don't. Pamusoro pechirwere chekorera. Tinochiziva tese. Chirwere chekorera ichi chirwere chakaipa. Chakashata zvikuru. Tikuzwanana. Chirwere ichi hachidi munhu ane ufere. Aneti? Ufere chii? Chanakambotitsanangura kuti ufere zvinenge zvichikorera.
Million. Ufende zinoona neuchapa. Right. Ngatimuchire maoko. Ufende zinoona nechii? Neuchapa. Kana waona neuchapa padhuze nokupaona chirwere ichocho chinokorera. Uchapa hwacho ngatingobare kumienzaniso uchapa hwacho uchapa hwacho hunenge hwakambomira sei kuti kuzvararaka. Right. Kwemimi tinhai tinokuya kuchikoro nguva dzimwedzi chii chanetsi? Tanonoka tandaanachera mvura. Wanonoka kunochera mvura? Ko vabereki venyu vanga vaenda kupe? Mai vangu vanoenda kumarike nababa. Hakutseki kumarike kokuita sezvineineinini izvozvo nemugara pasi apa mazvisvina vanhu saka kuna mindful bvisai mahetutu bvisai mapenzi avanhu kare pasa ogarapo manyewe uziunzvimbo yako kugara mazuva ose kare papo benzi romunhu kamboziva kuti ngatiri papepapa kukanganiswa nesinaavanhu asina kwana tatirapozvia namajaya tatirana nezvezviya unonukanuna vachindikuita zvemarito kuno kuchikoro kwetiva marito kuno kuchikoro matikuzizokweve Nezveuchapa. akanditava nezveuchapa ndizona sepano pachikoro ndindigara tiri pano pachikoro tofakugara tiri vanhu vakachinja ndizona vakashambidzika ndizona right muenzaniso ukabva kuti mbuzu tikunzwanani kwakunoenda kutoita wakakupinda usina shangwa nditika nonzwanani wakakupinda usina nini uya wabva ikoko kumbuzi ikoko handi takachazitengirei apa kuti unopota kugezera maoko wabva kuchimbuzi wagezera mari wageza maoko ako umazukuza wapinda muzviraizora iri nguva yebreak kana lunch wauya nenguva yako haukomaniri kungoidya handiti kuzorana nokuti anogezavo semazuva kune mengo unogeza mengo yako handiti ngoidya wakadini mutakura wako uya nawo utanga kugeza maoko sati wadini tiri kuzorana here kuzorana kuzorana hakutseki chirungu chepi chocho please tichandoda kunda kutorete chirungu chepi chocho asi uchamera kone baba vako nezvakakudzidzisa wagona kutaura zvakanaka apa ungadzoka-dzoka uchindivhiringidza futi leseni rangu ndakuzati kepesi chako ikibvisira kure pani tienda kutorete kwacho kasike kudzoka ikoko unopedza gore segore ravamotora zvira chikoro ndiani angatiudza kuti tati chirwere chekorera chinoda munhu akaita sei ewewo futi please teacher may I go to the toilet please munongondikanganisa kubva kundikanganisa manje manje kuno bako iwe ungoti newe futi aiwazi repeaters jomotinoenda kuterema wako aiwa saka ndozokora kana mbiya mbitinisa babulaiko right imitara mabukenye ndora tone munyori Tisapinda mtele tisina shangu. Iwe tichazoona biko shangu dzacho tisina. Mira ndafunga zano netakorela mwana wa mama wangu.
Chief. Hewani. Wata zako basa temba mwari wachakukomborera. Asikana. Kozva chisina zvekuibva chibage chacho. Chinoenda zvanongokudira zvangu mwana wangu wakangwara. Auregi muning'ina wako achifanidza. Agona. Ndangati nditangeze nzungu nemabage. Chinonga imuzungu chete idzi. Nokuti muchibage zvashinokuibva munozoita murume. Hatiti? Good boys. Komana wakangwara. Yo. Oh, mama,
vaenda kunopfukura tsime ravo kwa meno havasati vadzoka. Namo Mwari wangu ndatadza kuikunda ngoma inonzi namo. Woti Baba. tadza kumhanyira baba venyu vakomana. Ndati ndiimbe ndiri kure pamwe kuda mungandimhanyira kuzopi kudya chibage chimbishi. Kunai maiti Tandawana vangu kanga ini. Kumobva nepiko ini? ndoroti zvidaikubva nepi soka yako ndaiona fambiro wanga uchiita wanga uchifamba rimwe gumbo uko rimwe uko ndaenda kufambira zvokuneta. Any good news? Aiwa. Ndakuudzai kuti ndinonobvambura. Ndauya nacho. Wapedza? 29. 20. Kumanyanya mkaza kunoshakara iwe. Nondodina ini. Kufunda kudzai twapera. Kwemadi wagonesa. Mwari variko. Mwari variko. Imadi. Iwe. Zvakaoma. Ndapedza basa paya. Chindipewo mari yangu. Pano pamunondo pamusasa. Kwanzi mwana anozotumira ari Harare. Zozodi. Nai tichitanga takaurirana kuti kudini. Nai baba Jose. Imakanga mambotaurirana navo kudii. Baba Jose achiyo kwandiri waivapo Manondo. Wakati uchipedza kuchera mugodhi mari yako iripo. Andoza akataura. Nhasi ndakatemba ende ndaenda chifaro nhasi kwasara mita. Enda ndambotora nguva. Ndozononoka ndazopedza nguva yangu ndaenda nekusina sawira marika. Ndotiona kuti ndikakasika kusvika ndosvika pasina kana munhu pano. Ana kundipa mari yangu. Kwanzi mangwana. Ameno ndichangomirirawo mangwana. Zvinobhagedhe rikapera tozodi. Ndichangomirirawo mangwana handiziviwa. Asi zvawatozviona tombofarira izvo zvavo wari waumire mukadzi. Ndokunzi kumira semvumba. Zvona zvakaoma. Ndingodya zvimaputisi zara yacho iwe. Ndaiti kuda mari gaachabikawo. Mukadzi wake hako. Aiwa. Ndaenda kunorindira kumakusamba. Ngoiteredza dzimwe ona. Nei, nekuti vanhu vanodiseka kuti hatina mainfo. Chana niwandidi uinda chikoro. Info musaramba. Ndokupa nayo. Ndine dzakawanda. Mama wako anozokurova. Mondire ndine dzakawanda. Kona saraka pseke. Ndine ng'ombe. Alright. Wagona mantemba. Indachenen. Kuyati nono vigira vini. Mangwana. Usakanga mandi vigira handi. Ndigo chenao. Chande kumba. Nezvoko ndiwe. Kuwave nguva iyi. Ndava izvezvo. Kuri mfomu irivi. Iri mubhegi zvese. Yanatoti. Mune chunhu. Kwamuna chunhu. Iri mubhegi ripi? Ndaisira pro. Wasira promi? Handine info makawanda ndampa wani. Iwe ndiwo mwana wadzona. Vanonondiona. Mira wona. Vanonondiona. Unondiziva wani. Ugare pano. Ndozoka.
maredhiyo kandoratira zvoti kwa nino maikudii but manje mvura ndo yamwari zvinogara muchidzvarira mudumbi muchida kudzizama zvezvo pamwe ndezvavari kureva vanoda kudzidzara nemuedzokonda mborierera vanofana vaisa mudumbu kuna zienino zveya vantaura kwaichi enino iyoyi asi pamaredhiyo avatevedzerwe 2017 ndakarega payo ndikati hainai zvayakazoita kwaheye kwauya dhineyo heye kwauyani saka zvana enino handisi kuzviteerera unoga ndiware zasi reseriya maredhiyo kamatevedzera bruru maredhiyo atevedzerwa zvoda kuzendemura Satan ndati Satan kukurura here uniform kupa mwana wako muri vanhu rudziko munoda kuti ndidiko ndingapa kukuchengeterai vana here mona kundichengetera kuwanika muchaona isipane patamboti mwana nyapi mwana udinzomere ndati inainitirera nherera ndati maizvara kunge mha wava kupinda nemwenje mudziva mapero wava kupinda nemwenje mudziva mapero nema here ndisinopitikoti mberi kwangu mapero ndati nema here iwe usati undipindura unopindura masimba unoteva kuroya tinosangana mudenga imomo tinohakana mudenga imomo ndezvako tichazviona kana tichemba kuroya kamane ndamba kwanyuku mukadzi uyu wakandibvirira kare uyu nechimwe wakandibvirira kare mukadzi uyu zvinoitika kuchikoro tisiko unosvika chipopotera kuno wakambouya here bro mai vakandibvira kare chinzwa bruru sawira ndine amwe mainifomu asi ndegreen ndine 2 mainifomu avo ekuti anokwana zvivana zvako sawira ariko kumba iko zvivana zvatonzi uniform sawira zvaindoenda kwamashame uniform ndokwanisa ngokupa vanokudetsereka mwari variko sawira ndanzwa nekuchikoro tinonga kutoramba kuenda kuchikoro sawira wangu chiro kambovewo kandibetsera kusakura haisi nyaya nguva zhinji unosindibetsera haisi nyaya sawira haisi nyaya sawira iyo haisi nyaya duku sawira uniform touya zvarini chero musi wangu mangwana handi chiro chikanoswera chimusakurira zvina basa skeo pane vanhu here koti sawira sawira tambire titambire muchitambireiko ndakandarara wena ndamboti rega ndimbonoona sawira parisei naye sawira wakanaka mashandiro andakachiita sawira akauma mamuchidiko kwakadii kumba kurit ndatirega ndisvike neodhariya ya odhara ndaitaura revafana rekuti sawira wandibvira nepi vawane zvekubetsereka kuchikoro sawira zviri nani vanombo sawira vanombopfeka zviri nani sawira handigoni newe sawira apo wagoni apo handigoni newe sawira akutiwo ndikangochemawo sawira wangu pamwe zvingaitawo zviri nani sawira wandibatsira ndokungahonda wakaiona sawira zviri nani zvekuti vana vangoenda nezvimanyembera aurutendeko sawira shuwe hama yangu wandechemapo ngatotenda kungoti vana ndevedu tose wandichema sawira aiwa chokwadi mwari vakuitire nyasha sawira aiwa tivanga watitendiwe nedenga chokwadi saka ndendozoya unokubatsira rini manje basa racho ratatakawirirana mheno kana muchero any paunongosvikira bhosi haimbozi ndimahururu panonga chindima chidukuduku chongoti chingo unondiziva sawira kandiva pabasa soni mangwana ndoda kudi ko mangwana hazviti chero mangwana mangwana ndiri free sawira haisi problem aiwa sawira waita basa sawira sawira wako hapo mukadzi todiko ndandangoti ndisvike neodhari yakuti vafana usauziwaongobuda sawira wakaoma muromo ndirega ndidzokereni sawira mwari wakuitire rega ndidzokere maita basa shuwa